naro ruzivo rokuti baba wenyu wane zvakati zvakati? Ndinazvo zvimwe zvacho tisingazivi kana pane zvimwe zvatingaziva sati nezvimwe zvatinoziva. Okay, zvamunoziva zvacho taure. Baba tanga vanga vaine imba kuWaterfalls takakura tichigara. Vanga vaine imba kuMbare kuMachubeni kwaigara amai vakuru vachenge kwanga kuine plaza Mushango iyene zvakadimurwa kuita mastands. Panga pane shop paShumba pana Nyaure Domboshava. Paine two mastands business anga akazovakwa mashops padenda padenda kone zvimwewo zvidziyo zvinenge motikariwo nezvidziyo zvekushandisa papurazi neservice station nderi mupurazi filling station nebhekari necomplex yemashops kuti Mushamba town center. Okay. Ameno muri pabarika. Imimi mukadzi ndiki. Natenda. Baba wenyu wasine kusiya vakashiyanisa kuti wezi munofana kuti pamataura kuti kana mai venyu wane zvawakapuwa nababa venyu then kana zvirizvo zvamavona zvaakuita zvaakushandiswa kuitira kuti kana vakuzopindura ndakuvabvunza because aya mamwe maproperties akaita semamwe makuru akurunda kuti anondoshayaniswa kwamaster of high court ndo kwazvinenge zvichishayaniswa nyaya yemaproperties yakakura kudaro but kana pane zvimwe sezvo kunokurudzwa kuenzaniswa mawana pamwe pane zvimwe sezvatinotaura kuti amai vedu kana vamwane musha because mataura kuti kuMbare kwaigara amai vakuru zvichira because pamwe pacho nemutemo unenge uchitaura kuti kana munhu ane vakadzi vairi pafira munhu pafa munhu pasiwa munhu achigara nemufi ndo paanofanira kuramba achigara ndo zvimwe zvinotaura mutemo chaiwo. Saka ndo patinoda kuziva kuti imimi sevana pamai venyu ndo pamuri kutaura kuti makatorerwa here then kana zviri zveiyi toda kuzokuadvaisire kuti munofanira kuenda kuhigh court munofaila kuti baba vedu vakasiya zvakati mune kodzero yacho muchilista zvese then zvochioneka kuti zvakaitwa here nemazvo because panofa munhu maproperties ese anofanira kurejesta. Vanga vaine matundu avo eminda avairima pamusha kwaShumba kozoti kupurazi kuShamba vanga vaine nzvimbo dzavanga vakapiwa ana amai dzavaishandisa dzanga dzisine mupurazi asi dziri mupurazi. Saka amai venyu havasisiko? Amai vakashaya. Alright, adzirime varipo vari kurudzi zvekutaura muningi navenyizvo. I'm sorry, ma'am. Zvatsanangura ndazvinzwa. Estate yababa vedu vainzi Elias Kurumombe Ngoshi Chirodza. Sematsanangura mari chaiwo yakaridzwa kwaMaster of the High Court. Preparation for the Pana Bagwaro racho registration yacho estate ndiri saka simatsanangura mari chaiwo indefunga kuti ndekuko kwaMamuri Fair iko kwaMaster anopira nyaya yake iko.
Ada zabhuyiwe master. Dadi zvino na asati zvabhuyiwe. ata zabhuyiwe. Zvinhu zvakagovewa. Zvinhu zvakagovewa. Mabhuyiwa sei? Sematsanango raita kuti vaive mabhizinesi ainge kwete kure pana parodhindi kuenda Harare padenda. Iye ane zvakatotoro, nina ane zvakatotoro ipapo. Vanenge vangu vataberekwa namba namai mai vangu vane zvavo zvakatoro. Saka munhu wese ane zvakagoverwa zvekuti vakaenda ikoko ndovanopuwa distribution yakaitika. Handizivi kuti pamujengo sei pakamujengo sei kuti azive kuti nyaya yakaendeswa. Ino wangu wachiriziya here? Mambaba dzanyatsoona asi amufambidzane seane munhu wani ndimi ere mamakarorwa nababaii kuzviziva nozviziva kungotaura nokuti kuzoti inyoresa inini asina kunyoresa kana kuti nini wangu yari papapa kuziva kuti ndo mamerero azvakaita akanyoresa mukuru amweni mukuru ndini saka haazonyoresa mese asi vaningina vanoziva zotsigira mukoma kuitira kuti kana pane zvida kutaurwa kwevo makomba muri vangani mune vamwe vaningina nevakoma ndandine munin'ina mumwe chete akashaya 2020 tasara nehanzvadzi nhatu wauyonawo pane one aripo vamwe 2 vanogara kuaustralia. hanzi zviri kunzi makashiyaniswa iwo hauna zvawakawani havapeni iwo hauna kuita wakawani isusu sevana pane zvatikagoverwa zvimwe zvacho zvakazoita sekunge zvaitwa repossesi zvazonzonzi zvazotengeswa futi neimwe nzira zvakange tagoverwa then iwo zvako zvawakagoverwa zvakatengeswa inini zvangu zvandikagoverwa pane semuenzaniso pari kunzi padenda ini ndakanga ndaona portion yanga iri fara iri yeservice station saka uko kushambo kwakaitwa subdivision ndobva tanga tiine imwe stand ikoko yainzi isusu vana vakomana ndobva zvanzi mastands anga ari emhuri yese ndobva zvanzi taakutora stand hanzi uko hakuna business saka taakuswapa stand yekudenda toine stand yekushamba kuplaza iyi yekudenda iyi yosara yayekampani yayefamily kampani yakarejiswa dimurwa kwakaitwa plaza saka yaenda kukampani kwekwe ikokoko kuti yakazofamba sei uku isusu takanzi tachinjana nenhengirikeni nestand iri uku yatikabenefita yatikazotengesa ikoko asi iyi yakanzi yave kukampani but kuti yazofamba sei kukampani kwacho isusu tiriwo mabeneficiary emukampani yacho iyoyo kuti zviro zvacho zvakazomira sei kampani yakavhara kampani haisati yavhara asi ndofunga yakutoenda kupedzisira kwayo yakuratidza kuti basa rinenge rapera ringa riri kutengesa plazi zvidini. When short you are saying kuti paprazi maifanira kubenefita pazvidimbu zvinotengeswa mastands izvozvo takatobenefita isusu vana tikatobenefita then pane zvimwe zvakasara zvinhu zvakamirira semhuri yezvedu tese pane zvavakatipa mukoma zvamuri kuchema nazvo izvatichema nazvo kuti pane nzvimbo manje naamai pakatanga programu amai vanga vari vapenyu
vaitizvepo isusu nzvimbo dzedu dzatakanongedzwa nababa venyu kuti tishandise muchazotiita sei mukoma wakati no nzvimbo dzenyu tikudziziya tine makombadzetero atichadziita iwayo compensation enzvimbo dzavaishandisa kozotiwo ivo kuti panhaka yababa hapanawo bandiko ravo here isusu vanai takapiwa zvatikapiwa sauda kunzwa zvaamai ndosaka apa tauyaona naamai atinavo vanenge vachitibvunza kuti ko zvinhu zvehama yedu mabva matikamega here vana hamutitiro kuti zvii zviri kuitika aiwa ndizvozvo amene muri kusinzwa zviri kuedza utsanana ari kutadza kunyatsa utsanango but parikuona ngepaari kuda kuedza kuti sheya yamai vavo kuvana vanofunga zvese zviri kava but kusheya yechi yaamai ndo yavari kuti takudawo nekuti vakashaya ri vakashaya 2015 okay 2015 angolo vakashaya 1995 pane makore ameno ingo zvekutaura auda shaya amai mazana kamutemono mwechingotaurwa haone kuti kana mbereki afa anosiyira vana right pamusoro mambo sezvakambotsanangura zvangu pandira tongobata bvunzo yenyu but tisadzokera kune zvakambotsanangura process iyoyo yaamai bozi vakararama 20 years baba vafa vakatoikavha kudhara pachavo vega vanga vasina kukusa zvekudaro 20 years vachirarama saka zvese zvofanira kuitwa vakatoita asi tiri kuti simatsanangura ndamberi kana paine vari kupokanawo kana varikuda kunzwisisa nemavafeya kukotiyo yada kutaurirai vanotora nyaya dzavo ikoko chatiri kuitira tisatati pamama ndikekuita sei kana tazoona kuti tanhingirira pamwe pane zvezvekuti munogona kutaurirana nokuti amai ndofunga kana zviri zvamai semazira tinozviita zvinenjifanirwa kuti ivo vana vavo ndo vanofanira kuzviita kuzvifambira kana vanga vakapiwa posheni yavo kana muri kuitira nekuti ivavo tichatovaudzawo kuti vanoenda kwamajestri kwacho kwahaikoti kwacho vakamiririra sheya yamai vavo kana yanga iri registered kuti vanofanira kupuhwa nesi kana vanga vakadzizvoni pasheya yavo kana vazofa ichadzokera kupi ichadzokera mukambani kana kuti maybe pamwe ndo zvakanyorwa tizive zvinhu asi kana munhu afa angapiwa zvinhu zvake hazvigovewe kangani kaviri zvakureva kuti havakugovewe ava vaitofanira kutonorejista futi kuti amai vedu zvafa vanga vane property yakadai tare vanga vane vana vakadai zvakuchishayaniswa kana vachishandisa kuvana vavo hamenoti vanenge vakuita seiko tisingazoti ivo vane yavo here vanga vakapuwa naamai yakaenda muzitamawana kana kuti vakamonzi amai munongodyawo percentage asi kana mafa hapasina sematsanangure andaita kuti mai vakararama 20 years baba vavo saka 20 years ka munhu kutofambira zvinhu zvavo and zveshuwa mai vakatomhangara kwamaster of the high court vachipiwa mapuropati avo paistate iyoyi saka zvese ndo kwazviri kwamaster of the high court kuti adziziva kuti ruling iyo yakaifamba sei vanono extracto majudgments achinaiwani kwamaster of the high court kuti muficha iyo hapana kusiwa will saka estate yakaregistrwa kwamaster of the high court vaitochakoti sezvarutsanangura kuti changu zvichakatiri paestate vakaenda ikoko vanomangara ruling yakaitwa semunhu angaino vakadzi vakawanda zvese zvakaitwa pachekereka vangana vakadzi 2 ne3 wechiwenhaka varora vega vaviri asi vakanzenge vaita vechitatu wenhaka ameno kuna vanhu vari kudari ana mai venyu variko ongubava ndofunga nyaya yakajeka kujeka kwayo ndikokuti
ava kana vachida kuteera estate yamai vavo vanoregister vonyora maproperties akasiyiwa nani naamai vavo with evidence handitika then voteera maproperties iwaya mutemo wedu uri pachena chaizvo enda autombonetsi vakadaro izvozvo vanongoenda kwamaster of high court so that vasanetsane kana kuita sei ndatenda Pamatana amai. Mkoma wangu mara. Sana mai wacho. Onzola pa mnyina mkoma wenga mnyina. Amuna mwita ura ile. Kuti todo kuzaji. Fuma ya mkoma wengi yakamira sei zote pabarike kwa neti. Zvakaitika ndozvokuti vacho vanga vari in charge vakaitwa Sarah Pawan ndo vasina kukwanisa kuya vari kurwara ndo vari kunyatsoziva zvinhu zvacho ndo vanyanyopirwa Vakuteura iyo kuteura. kuonana hatina kuona taingofunga tosangana kuno asi mukoma ingati paproperty haana kushanda nditete nditete havana kushanda vaishanda zvokushanda zvi saka ndonga taura shata ndikuda kunzwisa zvangu kana mukoma kutsanangudza kwavakuita kuti amai vakanga vafambira zvinhu izvi ndinga vanogona kuti vanyatsojekesa kuti vakafamba navo here ivo yakuti ivo ava ndivo executor weestate iye zvine zvi ndivo mukoma vatiri kuti kuti ndivo baba and ivo ndivo principal wecompany yacho yavakafoma eGolden Heights yeMustang. Inini mucompany ndingori mose beneficiary. Urikuwana here? Takapiwawo Mustangs atikapiwa vangu isusu sevana. Saka imomo mucompany iyoyo ndiyo yakanga yavimbisa amai vachibvunza kuti ko isusu zvamaita urongwa hweMustangs ko isusu nzvimbo dzedu dzatikanga takaratidzwa nababa dzatanga tichishanda nadzo nguva yese zvinofamba sei. Mukoma wakati tiri kuzviziva tine nzira yatichakompenseta nayo. Saka program yeMustangs yakatanga 2013 ndo pakabuda permit. Amai vakaruka vashaya 2015 zvinhu zvese zviri pasati pane chaita chabuda. Saka ndikushandiswa nekutsanangura kuita mukoma. Ipapo takunyatsonzwisisa zvekuti ipapo takungonoti wezi kuti takangoti kuenda kuhigh court anongoenda dzakaregesta mawana asi munofanira kutsanangurira zvaari kutaura mukomana kuti nokuti mambo kuti vane hamoni muri kushamba shabva inzvimbo yamambo musana tatova interested napo kuti imimi pazvikutaura munofanira kuzvidefenda pana mambo kuti isusu zvaingoti tombesa izvo zvemapropata makaregesa tikutaura palendi kutaurwa nemukomana yaari kuti mimi makapromisa vakabereki amai vake kuti tine pavakakubvunzai kuti kweisusu zvatakabhenefita pamurume wedu ndezvipi ndo zvaada kuziva kuti kana akuzonyatsoenda kwaikoti akuenda achinzwa zvamunenge mataura pano kuti notada kunzwisisa pamhazoendi noti mune manyatomutsananguriri tichatoenda ukwaipa izvi ndezvepasi zvemaproperty zvinosara zvese vatada munzwisisa kuti izvozvi zvakafamba sei zvamamapromisa amai vake. Pamusoro mama kuti ndiendere mberi ndichitsigira kana kuramba nezvaari kutaura ndogona kusanzwisiswa futi nekuti asi ini ndiri kuti kana pane zvaari kuziva zvakamisikidzwa zvamai vake still kuda iroro anonobatsirika. Handizivi kuti sei ipapa panotokoshamisa kuti akuparamba kuti anonga akaziva kuti kune chinhu chakadai ukana aiziva kuti ndine executor vachi kukumbira bepa iroro handinenge rakanyorwa kuti
iwewe ndiwe executor zvataura panapa. Saka ikokwekwe ndokune nyaya dzese chose zvaisamura kuti vakararama 20 years baba vafa. Andika maproperty avazotora padenda acho. Tatora safe station, nini wakatora atora bottle store vaitozviziva kuti zviri kuva. Ndizvo ndati pakurarama kwakaita 20 years nyaya idzi vakadzifambira kwamaster court of the high court. Kana vane vakapuwa denda yacho iyakuti mukoma mazotora denda sei muchitipa isusu sevana ndo zvinonogadziswa ikokwekwe. Kana pane maproperty pavakafambira nyaya dzavo vachirarama, because like I told you, estate ne madzimai akawanda vangasiri vega papa nababa vedu. Ndimwe mudzimai wacho achikurarama izvo zvachiripo anove ndomai vangu vasati vabva vapenyu varipo. So ndoona kuti zvakanaka kuti mumurife tomurife asi nyaya inenge ida kungotaurwa chazvinoitirwa ukama haujezwe mukomunina wako tozvati kana iripo iwe uchafa iwewe zvinenge zvazvivana vako hazvichapinda kune vamwe vanawo ende kana zvaya zvokutaurirana nemuromo zvisina pakanyorerana kana dai akaenda ikoko hakuna chinobuda. Saka ndiri kutaura paukama wiriranai upfumi hunoparara asi ukama humbofa wakarasika. Pamusoro danirana iniwo ndiri mwana wamai vakashaya, ndiri hanzvadzi yarasta. Zvataurwa namukoma ndiri kuzvinzwa, asi tofunga munongoziva kuti nemakore ari kutaurwa ekumashure vamwe tachiri vadiki, hanzi vana vengu havasvinure musoni chete, kuziva mitemo, kuziva zvinhu kuti zvinofanira kufambiswa sei. Zvimwe zvezvinhu zvakatozozvizivo mai mhanja hapana nguva yakareba tayatoziva kuti zvimwe zvinhu zvinofanira kufambiswa sei. Saka inini ndoda kubvunza vamwe mubvunzo wandinawo kuna mukoma ndewekuti mukoma vari kuti mai vedu vakararama 20 years baba vafa vakafa, zvavakararama nguva iyoyo vachiwana ndo mabhenefits avo epfuma yemurume wavo here. Uye mumhuri medu tine vamwe vanga vari mufirst born pamberi pamukoma vakashaya kudhara 2003, asi mukoma ivavo pakudistributwa kwepfuma yababa zvese zvazoitwa kumashure izvi vana vavo vakapiwa zvinhu zvakakwana. Havana kumbonzi baba yenyu vakadyawo pavakararama vachidya zvinhu zvababa, asi isusu kuna mai vedu ndokwakunzwako. Ende chimwe chacho paminda yekutaurwa nemukomana kuti kunge tichitasa kushamba kupurazi, rari purazi rarakakura. Baba vakachekera madzimai avo nzvimbo dzekuti rimai mundominda yenyu iyi yamunorima chibage muchiita sei, nekuti baba vakafa vasina plan yekuti vachaita mastenzi. Vakapiwa garden rari kumhiri kune service station kwakune mvura yangu yakaiswa ikoko vachinzi rimai magarden muite maproject edu semadzimai angu, musangogara muchingomirira inini. Kozoti yard, baba vanga vakacheka yard yepamba, baba vedu vanga vakati ngware vakavaka imba 1 dzimba 2 but dzakabatana kuita 1 kuti rimwe wing iri kuenda yakadai ndekwaamai guru, rimwe wing iri kuenda yakadai ndekwaamai nini. Kwabva kwaiswa yadhi yavanga ivo vakatopega vega kuti iyi yese iyadhi yangu yemufarmhouse. Saka pakuzoitwa kwemastenzi apa yadhi yaamai vedu yakachekwa yakatorwa futi, minda yavo yavairima yakatorwa sekanzi yamastenzi. Ndizvo zvimwe zvezvinhu amai vedu zvavaibvunza mazuva akabuda penisi kuti saka zvazvadai, nekuti ndinorangarira chivanze chamai vangu inini chakatodimburwa zvekuti veranda, ndofunga veranda raigumira pana baba pane mabhenja, stand yavo ichitora pegi ichitora panapa. Vakatoita hondo nevamwe mukoma vedu vauya apa, vauya kunoti taya kunopega, vakavabvunza kuti ko kicheni yangu yandikuvaka kunze upi muri kuti haisi muyadhi munomusei. Pakatomboita mutauro kusvika vazonzi
aiwa ngatisiye yadhi yavo yakakura zvayanga ikaita kunoku kumusoro but kuseri kumunda kwavairima chibage chavo kwatorwa nzvimbo iyi nekufamba kwenguva mai vedu isusu vazofa nzvimbo iyi yakazopiwa amai vevanadzadzi edu ava vachidi kuvapenye zvinezvi ndovakanzi ndovavaridzi vemaflats aya yastendi yemaflats ndovavaridzi saka ndo zvimwe zvinhu zvakatinetsa kuti ko umwe wanga uri munda waamai amai vakafa vachibvunza kuti ko compensation yemunda wangu hamuna kuvapa nhasi mai havasisipo matora maflats esai mapa kuna amai vakuru matora stand yechikoro pane stand yechikoro yanga iripo yakabva yanzi futi yaya amai vakuru pabva vabva vapiwa mamwe mastands futi mukati mupurazi mumastands wayanga adimbura takutengesa taamaland developers saka mukuitika kwezvinhu zvese izvezvi ndopataizobvunzawo sevana takazvarwawo tiri vanhu tinogunun'una tinorwadziwawo kuti ko isusu amai vedu chavakashandirawo panapa chii zvekuti ndikutoshamisika nhasi kunzwa mukoma wachitaura kuti 20 years dzavakararama baba vafa ndiwo mabhenefits avo handizii ende tichiri kudhara ikoko vanhu zvichiri kurongwa izvi paiitwa musangano pachirongwa kunzi tichapa ana amai zvakati tichaitira ana amai zvakati amai vakanzi vachatengerwa mota mazuva achitonzi zvino amai pamwe vanogona kutadza kutora license zvinokura kwavaita hameno pane veve dredhi kana inini kana mwanzvadzi yangu yakashaya ndisati atiri muzimbabwe vasikana tu vamwe ari kunzi achazenge achidhiraivhira mota yaamai last year but last year ndakavafonera mukoma personal ndakabvunza ko mukoma mota yayanga ikanzi ichatengerwa mama zvakazofamba sei mukoma akanditi uyai nemaminutes pazvakanyorwa kana musina mune maminutes pazvakanyorwa handina zvandotambira izvozvo asi mai vavo vakatengerwa kombi yakaparara neumwe mwana wehanzvadzi yedu aita tsaona pakatengwa imwe kombi pakatengwa rori zvese izvi zvinenge zviitwa tinge tikangotarisa but pane pekuti unosvika pakunzwa kuti izvi zvinhu izvi hazvichaita zvakudo vanotienzanisa nekuti tega sekutaura kuti amukoma ndofunga mukuronzo zvatoratidza kuti takatadza kuti tiite sei tienzanisiki saka katituye tichinzwa kana ive maproperties ava kutaura kuti anga aripo ababa acho ini ndoziviwo pamutemo kuti mazuvano hazvinei kuti mwana musikana hazvinei kuti mwana mukomana maproperties ivo ava kutaura vakagovana vega vakomana mastands vakapanana 6 vakomana ini susu vasikana tikapiwa matatu zvekutoti chero neumwe mwana wekuimba yenhaka chaiye akatopiwa mastand 6 inini wekubuda pana baba yavandineke saka handizivewo ndatenda aiwa chidokuwedzera pane minda yaamai yanga iri kumusha uku kwashumba takatogara dare tinana mukoma taimboita mameetings saka pakangonzi covid paipai 2020 mukoma wakabva wati hatichasangana mameetings nenhau yecovid saka tatisasangane semhuri saka ipapo pese ipapo zvanga zvichingoitwa tichingonzwawo tonzwawo nevamwe anenge akuudzawo pasina kuti tiri kugara pasi semhuri asi imwe meeting yatikaita tina baba vedu naamai vedu baba vatikasirwa vedu achirodza vari kudombushavo ana mukoma vakati kune minda yaamai iriko kumusha uku kwashumba zvanzizo ndozoenda naamai vasikwa vari kurwara tononoratidzwa minda yeye tonozoenda kwasabhuku toita sezozikanwa kuti minda iyi ndeyaamai vedu soso asi inini mumwe musi tiri pagathering pabva kuitika nhamo yemukadzi wemwe mukoma ndikava ndangotora mukana ndichiti kuna baba ndanchida kuti ndiyo uchidze nhau yeya mukati tinonoratidzwa minda yeye mukoma ava vauya namukoma vakabva vatanga kuramba vakati amai venyu vanga vasina minda kumusha kati munogoti amai vanga vasina minda zvinhu zvatikagara meeting tikataura mukabvuma mukati chasara kuti ndinonoratidzwa madhunduru acho nhasi chii chazochinja futi aiwa tiri kupanzwa nyaya ndosaka vanhu vakaimba vachitaura kuti kune nhaka
yakaoma inoparadza ukama kati kana uri kwamainini unotokuvarira nyaya yekuti uri kwamainini ona but chikuru ndechekuti sezviri kutaura zvamutaurwa namambo ndezvekuti isusu toida kuti mambo aripo pakugadzirisa ukama hwenyu nokuti ukama hufanira kupaswa nezvimwe baba venyu vakashanda kuti aite vakadzi vakawanda akaona kuti mukadzi wana haangakwanise kumuzvarira vana 20 kana 30 tobva tegerani titore mumwe anoita kuti atase ene nguva yacho nendonga zvinhu zvaifamba zvakanaka mawana saka chatendikokurudzirawo ndichongoti ngoitai zvinhu zviri denga rinenge richiona mawana paka denga nevhu rinenge richiona kuti zvauri kuitira mumwe wako iwo pauchaenda ndozvaisara zvichiitirwa vana vako kazhinji kacho nokuti inotorongoramba yakadaro iri chenyu kachi taurai tinzwa mai saka inini zvese zvekutorwa nemwana pakurarama kwakaita atete vanhu vakatanga kugara kwashuma achibva azoenda kotakura ndozopedzisira kushamba inini mwana wanzezao ndakatanga kuenda koko ndichiita nezvebasa asi chiitaura pamusoro paatete vangu kurarama kwavaita nemhuri iyi ndaiona rubu handisi kuziva kuti vabereki vakafa ndovambatwa perera vese vana ivava vese vana vavo imomo vakachengetwa naatete vanguogotembamana baba havana kumborwadziwa kuti ndakuchengeta ino vana vasiri vangu vese nevekunhaka vacho vakachengetwa naatete vangu handisi kuziva kuti havasi kuonoweredorwa ine naamai yavo nezvava kuzoita kuti zvavakafa atete vangu meso havasisiri tinofanira kana kukafiwa vana vaimbouya nevanina vavo vaimboratidza ndoko kwangu ndokwamegu ndokwameni ndida kuvatendopa nezvavakaita ipapo vana vanga vakabatana zvino zvekunzi atete zvavakafa zvakaexpire ko zvavaisenza vachichengeta munhu yese iyi vaive musikana wabasa vese vana ivavo vatendokura vakachengetwa naatete Soroi ndakukumbiro kuyauchidza kana tukunge ndoda kukoreta point yarezwa nemuning'ina ndoona sekunge handifananidza nemumwewo pamwe munina kana mumukoma paati inini ndakanoramba kuti amai vanga vasina minda kumusha ini ndoshanda kubhindura uko ndiri boiler maker makambani mandoshanda mikana kana kuenda kunhamo chacho inoita mishoma handinyanyoenda kumusha sokuti paari kuti ini ndakanorambira kuti amai vanga vasina misha ndofunga ndisikada hangu kuita gakava ndiri mukoti ngambafunga futi handisiri ndakamudayira kudaro nezvekuti amai vanga vasina minda kumusha handitozive maboundaries eminda yana amai kumusha ikoko minda iripo asi maboundaries handazive zvavo nditoro mudiki musha kwacho handinyanyi kutokuenda tomboti iripo handi minda iripo oenda unonyatsoona kuti yakamira sei ndinotenda kana iripo kuti kanoratidza ende izvo nezvo hurumende haisi kugumira wakaona yakatengeswa une right yekunodi yokusungisa vanhu vacho vakatengesa hurumende rora kuti vanhu vese varotengesa minda ngavasungisa iyoyo unoenda unototi mini ndabva nekudare kwamambo ndandizoni ndiratidzwe chi koma akunoenda una sabhuku ndiachazodza pamini venyu avo noti madzimambo ipapo vane simbo hakunyanya kumamisha ekumaruziro mawani teni munoratidzwa teni moziva motiudza kuti zvakamira sei chimwezve iwewe tava kuti mochienda moenda kumaster of high court mononingirikina monotsvaga umbowo hwachoni then musi waningirikini musi wa 15 musi wa 19 anini tetaura nyatsoziva kuti zvakamira sei sei then taona zvakadaro mambo tochiona kuti mambo vanogona kukubatsirai sei kana pane zvakaitika zvese zvinogadziriswa ndosaka mambo vakapiwa masimba acho neyana nokuti lendi hatiri kutaura nezvairi mamusana
kana imimi pane humbo hwekuti amai venyu vaishandisa zvakati zvakati, ipapo panongofanira kupapuwa pakadaro, nekuti pahaikoti zvisati vanhu vanenge vakushandisa malawyers musina pamwe makuru vanakadii. Because 1997 pazvakaitwa izvi zvikuratidza kuti asi chandinongokurudzira ukama izvi hameno mutipomburianachi hamusana musiyamwa murana musiyamwa mutenesani uye munin'ina wenyu yakagarapo vatikoma ndimutenesani wenyu uye ari uko ndimusiyamwa. Ana musiyamwa ndo atinoziva kungonzi zvinhu zvinongopuroka ndezvakamusiyamwa. Saka isu chatombokumbirana mhofu ndechekuti garai pasi izvi nhaka izvika zvokuendesana makoti ndofunga vapa muinde yavari kutaura nezvaipamwe midiki watayo apa ndo munotoda ukama hwenyu wakuita se avana mai venyu ana mai nini vatotopupuro zvamaitiro zvakaita michitoyemurwawo mchinzi maifamba muri pamwe chete muri kuita sese amana motadziswa kuirana nekuda kwezvinhu zvevhu zvokuti mangwana unogona ivhu mangwana makudaika twanzoziva kuti mangwana ivhu rakatsamwa panoti vanhu vahwana anogemuka ene muhamanangana futi mangwana kuti handigemuirira zvinhu asi riri ivhu ratotsamwa zvinhu zvevhu zvazvitsamwisane munofanira kungoona. Saka imimi meenda kumaster of high court. Unoenda nehanzvadzi dzako iwo amfana ngari munotaurirana munoratidza zvamene mataurirwa mudzoka motipa chatinoda tinoda kuti vanhu muwirirane zvinhu zvenhaka hazviperi. Dai machimbofananidza tine vanhu vanga vari mabhizinesmen aitofakanya ana uzumba kanyasa, asi ukaona vana nyaya yekuti mukuru akati ndiri mukuru, zvinhu izvo zvinodi zvinoparara. Iwo mukoma kana zvokutowa nemunin'ina wako kana pane zvakange zvakasiyiwa naba wakanyora pasi gadzirisana izvizvo, nokuti muridzi akazisenza kana ari pasi apa muchitanga kuitirana panana zvinoitika. Fame yacho iri papi? Inogandirana Shamba Town Center nemapurazi tichibva pashamba mai pane pindura tenofi yanga itori mupurazi ranga riri 1 tichisvika nekunotangira makuva eshamba mai kone ikokoko raisanganisa pindura roti yaitocheka nemukati momwe chinosangana neharare roti pakona ipapa mukuti vati pese apo ndepenya pese panana liquid exactly liquid lounge asamuita make ipapo kapa makatengeserwa tengesera munyika vangu. Saka makuti mazvidzoka vanzani mhofu mukuru toranai nevanin'ina venyu hanzvadzi dzenyu kuitira kuti munonoexplainerwa mese muri pamwe chete. Ndizvozvo mambo indatoshamisiko kuti vanouya vachimanhara kuno kwamusana dare remusha wedu rimachirodza rakatosimba zvekudaro nyaya haina kubvira yatoitika. Ndatoshamisika kuuya kuno. This is the first time atoitaura nyaya iyo kuno kwamambo asi kumba uko. Saka anyway hazvina zvakaima so nyaya yavahwana ndo zvakakosha. Ndatenda mama. Nditaura kuti pamusoro ndangamirisana nemakokota kuti maonero akaita nyaya iyi yekuti mukuru yangorangarira kuti kana mudzimu unosvika pane munhu ane mhuro anoda mhuri asingatarisi kuti mwana oimba ipi kuona woingirwa kunokosiwa mamwe matare vanenge vachiziva kuti wakatungwarei nokuti mapepa aya wakatoita wakaitira vamwe ava zvekutotaaura kunokuva kumashure mako. Saka da vangu vachiona usimaonera ndiri kuita kuti ndandiona kuti murume uyu akangwara. Dai vanhu vakuirirana
Wopezera. Usati vanhu vawirirana. Inini hangu ndichiona hangu nyaya iyi tofunga tese takakura tichiona vatete vaitogara nemhuri iyoyi vana vemukadzi mina wavo vana vamaiguru vavo vaigara kuutafuzi taienda kumaholidays tichingona vachigara zvakanaka vakabatana zvakanaka uyezve baba vavo vakasiya upfumi hwakawanda zvokuti handioni kuti pangaite zvimwe zvinhu ngabvutirano mumwe nomwe anofanira kunge achingokwanirana pazvinhu zvakasiyiwa nebaba wavo kuti pazowanika kunenge kubvutirana vakangozviita nemazvo hapana kana anotsveterwa nechimwe chinhu ngoyekotafuzinaniva makawirirana kutengesa zvinhu takaisiri vana vadiki nguva iyoyo asi munoona mari yacho haina kuzosenza zvandazvaizvo zvaifanira kuti kunge ichisenza umwe mukoma iwowanetsakuziva kuti zvakafamba sei but imba yakatengeswa maivafa vasati vafa asi ivo vanga vaisatogutsikanawo nazvo ore chanaakuira kumofu anzani mtenesano ana mtenesano muri vatatu anditi muri mtenesano wafutika itai kuti muende kumaster of high court nemirachera moenda kana pane vamwe vasipo moita kuti mungoenda kuitira kuti mangwana musazoita tumatare kuti tokaita sei munhu abve akaita sei akajeka alright tinotenda nemashoko amataura nedzidziso yamatipa nekuti zvakafanana kana ipapa pachizotangwa zvekuti takuta maland developers company ina lawyer aripo isusu tese tiri mastakeholders to the Golden Heights company but nanhasi isu hatombomuziye lawyer asati atombosvika kwaari takatozozwa nezvake mushure pane dzimwewo nyaya dzanzasunungawo futi mumhuri but lawyer anenge achiona munhu one kana two achiudzwa one side of the story asiri kuziva zviri kufamba kana riripo lawyer kamboti lawyer rekambani rinofanira kubata vanhu vese zvavakufanana harifaniri kumirira one side kana iri ichinzi ani madii golden company yenyu ana vese wambofu saka ilawyer nenyu mese still zvekutaura zvakambotaura izvozvo makaenda kumaster of high court ibva mangonoexplaina everything vanokubatsirai futi ipapo zvamusiri kunzwisisa nezvamuri kuita sei vanokuita sei vanokubatsirai asi isusu chatiri kuzoda kuti mozodzoka kuno motiudzwa zvamaita sei zvamabatsirwa because mambo ofuti pane pavanosangana navo vanhu vavo vachibvunza kuti ndine vana vangu vandakatumira makavabata sei nokuti teida kuti hatisati pavandu vanozodzvanyirirwa kana kuti anoita sei tala achivhara nyaya unikina wangu nandorizangu nanasekuru vabvo vakabatana nevanikina kuti senge paimba yekuwaterfalls pataigara tichienda kuchikoro vaiti imba kuharara nditi maproperties akawanda baba akazenga aine chikwereti kuagribank saka muda kuzama kubatsiridza kuti agribank iwane mari yayo agribank yanotengesa price kushamba ndo pakazoonekwa kunzi rina anotengesa imba yekuharare tosevha price taaranga nehombe than value yemba inge iri kuharare maybe wo tese tachingoritonge tichiri vana vadiki mbishana but ndo madzidziro andakaita nyaya iyoyo vanogona vangari vadiki mbishanawo pazvakaitwa asi ana mai vavo vanga varipo vari vapenyu ndokusevha kwakaitwa price paitengeswa imba yekuharare ndo zvakanakira anenge ari mukuru kubatanidza munhu because mhuri inofanira kuziva zvakazikanwa nemunhu wani vanoenda sei saka mukuru takumbira tigara kuti vana nguva nemhuri yako wato baba hausi baba vana vako chete wemhuri iyoyi uchigara pasi navo uchivaudza zvinenge zvichiitika asi still tati moenda toda toti mubve pano maudza mambo kuti mukuenda rini munogara panze monyatsoronga mobva matiudza kuti muchaenda rini tikutarisira kuda izvi chatiri kuda hapana chatiri kuda kubva kwamunhu but kuda kuti mubatane ndo chikuru chatiri kuita kuti muone tiri kuramba tichidai imimi kana even makatadza nekubatana asi munhu agutsikana kuti inini zvandiri kuwana izvi ndo zvangu kana akazotadzake kubatana ane zvinhu zvake zviri right
saka tinokumbira kuti pamunoenda panze apa musati maenda mamhasi matudza mosiya maudza dare kuti muchaenda rini kwamaself high court kuitira kuti mambo vazozivawo then muva 15 muna muchitudza kana mawirirana nyange makasauya mese asi mangotudza zvamaita se zvamanofambira ikoko saka masunungurwa mongotudza monotaurirana muri vana munovani kuti munoenda rini muidzora